Pamusoro madare, pamusoro pamusoro wese vari muno ndauyawo nenyaya yangu iri muno, asi ndau yandakamira semuzukuru wekwatauze tine nyaya iri kutinetsawo kubva kwana sekuru. Saka iri kutinetsa ana sekuru anga ari kure, inyaya yekufa kwana mai. Nyaya yekufa kwevanhu mana sekuru yati wandei, nokunga tine vanhu kana 10 chaikwangofa, but zvaitinetsa tiri kudaro hapana kana munhu aimbosimudza musoro kuti ngatimbofambe. Saka wese ndiri kutaura wanditi kuti pane munhu akambofambirwa kuti regai timbobvunzawo kana panext door kuti zvino timbofambirwa kuti timbozwa kuti wafa sei. Saka pakashayika sekuru wangu mwedzi yapfuura pasei nokuva pane pfumari, ndobva ndaenda kumusha kwana sekuru. Ndobva ndasvika ikuko zvazvisina kuti wakaita zvekubayiwa, zvazvisina kumira munhu. Saka vanasekuru vacho vasara nana mai vacho tiri kuti vanamai vari kudzimba kwavo vakatoroorwawo. Saka vasara tiri kutondiwana sekuru akura nokunga ndiyo havo, avo ndanamai akatoroorwa vari kudzimba kwavo. Ndakatora anamai ndobva ndagara navo pasi ndikati ndimi muri padhuze pano. Saka nokuti vanhu vese vanga vatopera kubuda watoenda. Ini wandakaona kuti ndakure kubvunza ndakatora anamai ndowandakatora kuti anamai ndimi masara pana buda wana mangoni. Izvi muri kuzvionawo here zviri kuitika since anamai edu achingofa tsika iri kundidhina. Ndandichiri mudoko wangu but ndakura, but tsika haizi raiti ba. Toda kumbozwa kuti ana sekuru ari kudini, ari kufa sei. Mai akati isusu mari hatina, aripo mwene kukati wakagara namwe nangu i3 ndandine awo ndiwo wanamai ndandinawo. Tapangana paya ndikati anamai ndizvo zviripo toita sei. Zvazva mwana wangu atidini ngatifambe, tikati hapana anasekuru but ndimi matosara kuti anasekuru chero makaroorwa. Ndimi muchaziva kuti kumba muzokutaura nyaya idzi nenyaya iri kubva kwenyu. Haana kuramba namama akabva abvuma. Ndobva afamba akafamba nemunini wangu afamba dai ndandiri bhizi kubasa ndaakutodiwa kubasa. Saka afamba nezvaakabatawo hazvina kunatsa kuzwisisika. Tikati kana zvadaro zvisina kuzwisisika ngatitorane tidini tiende tifambe. Anamai haana kurambawo akabva tafamba takaenda Harare nehanzvadzi yangu iri Harare. Saka taenda ikokoko takabva taenda kotaurirwa zvatakataurirwawo. Kumashure kweso taingozizwa zvinhu izvozvo but hapana zvataikwanisa kudini kuti tingaita nokuti atingori vadiki tichingokura kudaro. Saka zvadaro takaenda kobatwa zvikanzi imi muri kufamba nehanzvadzi yangu yandiyakatotipangidzawo patakafamba ikoko. Zvikati nyaya iri kunetsa ndeyekuti mushama nasekuru menyu mune urongwa. Tikati mushama nasekuru mune urongwa, zvikanzi tikati inotodini urongwa wacho uripo. Zvikati urongwa uripo izvozvizvo vanhu vakapera kudini hawo kufa, but urongwa uripo utori vanhu varipo vari kutosimudza ndiro. Asi ndiro yonayo pane tsvimbo wane tsvimbo yona ndiyo iri kukoma vanhu vachiuraya. Tikati ini ndobva ndashupika paya hanzvadzi yangu obva yashupikwa iri kuHarare kuti vanhu vamuri kutaura imini kutoti wapenywa vanhu vari kuita basa iroro ndevapi vasara mumusha memanasekuru. Vasara ndiwe ivo va3 aya 1 2 3 unofunga mukavatarisa kaizera rechidiki hazvina kundipinda. Mundikati aiwa imi saka muritaura kuti apa pa3 hwavo pava ndiwo vasitosara acho ngatutoti ndo ana baba iona, ndo ana mai, ndo ana baba iona. Kana ana tete anogona kutibatira nokuti hatisisina nasekuru. Saka zvadaro mazvikati aiwa imimi nyaya iri kunetsa nyoka iri kukoma vanhu, urombwa urimo. Asi urombwa uri mumusha mamai aya ndokwazviri. Zvinhu zvobva zvatotikachamadza paya. Tikati mumuzandi maona kuti ndiyo nyaya iripo. Pane dzimwe nyaya dzirimo hwadzo zvikati idzo nyaya siyanai nadzo tozodziona tapedza nyaya ipi yekwazengeni. Mama angu akaroorwa kwazengeni. Saka chiri kutinetsawo futi nevanhu vekwazengeni wacho ava mutorwa kwazengeni zvokuti touya nawo pasinai kwazengeni. Saka tadaro mama akati inini zvamataurwa nezvangowo zvandakaita pane zvakaitika kumusha kwaazengeni. Azengeni akafa, afa kudaro nhumbi ubva dzaenda kumba kwavo. Aishandisa zvembumbere chihanzi zvekumashawishawi. Asi mashawi aya nditinatsoziva kuti anga akamira sei, anofunga anga asina kunaka zvawo.
saka aendesa nhumbi mamayo kwana kwaZengeni kwakadzoka dzimwe nhumbi dzakaenda kodzoka heti here ndokutaura kunoita mhama ngati dzadzoka heti idzodzo ndo pataitaura kuti mama heti idzodzo dzakafamba sei mama obva ataura hapana chaakafisa obva ataura ndakafamba so ndati orit mama kana makadai isusu hatisiriwo kwaZengeni nekwazengeni ndoko makaroorwa isusu titori kuimwe pati but toda kuti izvozvi nowadays hatisi kuda zvokupokana kana kutiitaura nokuti tifamile kuti mhuri zvaakubata nekwowazukuru wana wazukuru wakutorwadziwa nenyaya idzodzo idzo zvinhu zvisina kuti kumira musha mama akati ini nyaya ndakaita ndekungoti ndakati ndarambiri kuti amwirwa heti yakauya kumba ndobva ndatora heti yayo ndakafambawo ndikazvendaopise endaoise heti mumvura ndizvo endaoise munotonhora ndikati mama imimi hongu makazoendai moise munotonhora zviro izvi zvazvisiri zvenyu izvi zvazviri zvekwaZengeni ko makamboiga nani zvinhu kuendesa chinhu icho chokwani kwaZengeni zvikati ndakangoita ndizvo kwamama maya changari ndikati iyo iproblem futi mama yekuti inokwanisa kudini kubata futi kuti imi maizobata zvinhu zvekwaZengeni korasa sei saka kana zviri zvekwazukuru kwa1000 kwamangoma kwa munokwanisa futi ngozvi muri kudini muri kushina nokuti makarasa zvinhu zvisi zvenyu ekwaZengeni acho asiripo ndechosangana nemuning'ina wangu anosenzera kunze muning'ina mwana wawo mutaundi zona ndobva tadaidzana takatorana pandikati mwana wamai uya pano tigare pasi zvakaitika mai akataura zvakati mwana wena akati inini mukomani ndandisikazvizivi izvozvezvo kana zvakaitika ini nababa taingofamba hedu tichifamba kuenda kwataienda but zvakadzika handidini hangu handizvizivi zvezvo zvamakutaura zvengundi zviri nani hatsi kudini hangu kuzviziva mazvona saka nyaya iyona mhepo idzodzo dziri kutoti dziri kunetsa dzichingotenderera pakutanga dzaitoti kwamai kwamangoma kofiwa kwababa munini angu Zengeni gore rino kofiwa gore rinouya kofiwa gore zvakambosvika stage yekudaro panhu ndataura kuti akafa kuti gore rinori kwemukadzi kofiwa gore rinouya kwemurume kofiwa gore kodini kodaro iyo zvinhu zvino zviri kutenderesa ndataura zvinonga zvakati ipei zvinhu zvisina kutorwa zvakanaka nanhasi uno kana nesusu vazukuru tine mwana watauya naye uyu tikandofamba tiri kungobata zvinhu zvisina kunaka uyu uri panapa tiri kungobata zvinhu zvisina kudini kunaka but takati handizvo zvatingaise pana ana mai kuti ati ngatigadzise zvinhu ngatidini ngatigadzise saka mai aya ari kungofamba ari oga ana acho chaiwa kwaZengeni acho mamusha maakagara asinzi takafamba handina kumbaona nongofamba nana mai saka ndiyo nyaya ndiinayo asi mangoma wacho uyu ndiye wasara ari apa ndesingapedzi nguva sezvo zvazvigagaga kana pane pandasirira anonditsinhira ari kwana mai anonditsinhira ari kwamangoma acho kuti pane pandashaishawo ndizvo zvacho but mhepo idzodzo dziri kutinetsa asi tatikutokumbirawo kutoti dai zvaibvira mai sekuti haana kuramba taenda kumusha kwavo kwakazvikunoda kubviswa zvinhu izvi zvakatotaurwa zvinhu zvacho zviri kumba kwavo zvozoya kwamangoma ndokwezviri saka chikuru tangai mabvisapo ndo nyaya yacho ndinayo mazivo nyaya yako ka ndeyekuti chekutotsanda handingautautaurira saka watoda kutaurira kwamangoma muno manje kuda kuenda kunzira yekundia kwenda kwaranzani kwauyu kwaZengeni ndopendikutaura kuti mangoma dzauya nayo saka problem yacho tiri kutaura nekwaZengeni acho achingoti tiri kugadzira but apa paani mazuva ndinototaura kuti ekwaZengeni acho zviri kundinetsa kuti makuti angaensewo here n'anga mumusha maZengeni mari iwona ari muroorwa ana acho sei musina kuwasa munhu maZengeni pamakanyoresa kutaura haui babhozi kudare kabhozi ana chinoda munhu kudare ipepa ridare isusu hedu chatakangoita hedu kuoganiza kwatakaita sekuda kuuya kupihwa mazano kune vakuru inyaya takangoti nyaya regai todzwe nofunga takambofamba tikati aiwa nyaya iyi takatoita zvitoridaritwawo kunoku saka takati ngatichitange tiende nani namangoma otherwise pamwe ndiyo ngataure nyaya yacho kuti azodaidze chinyi hake wakwasha wake nokuti ininiwo nditori muzukuru kwaro saka tauya namangoma wacho kuti azauyisi pamwe
Zoka nyako very complicated. You can always say you will not get this system. Yes, it is. But it's not easy because it will be for families that are Pana zingine. Pana 1000. Pana mambo. 1000 ndiye mambo. Hiyo yani. Ini ndi muzukuru kwa 1000. Akapereswa pangu kwa 1000. Hapo ya mtu. Ndipo kwa mkubwa mvunzo wangu. Kutikana watu mzukuru wewe. Walizenya watu wale. But kaka nawe makoma. Sero kuti muzukuru ataure nyaya kwa makoma yo uri kuna. Oyo muzukuru zikwa zvinopinda. Izvaro zvinopisa. Muzukuru anonaka samona izi. Muzukuru ndiye ukona kwese nembe. Ndopata kwese nembe mango. Kuti yo unosamuona muzukuru sei mwezi ya. Muzukuru ininda ndisipo. Kwese nawe izwe. Kwese ni yangu izwe. Muri dzenya ndi. Asisei wakasamuona muzukuru. Muzukuru mukufamba wakaitwa. Pane pendakatuma wazukuru kuti wazukuru ndakatuma iye kuti mutifambisiro nyaya inini ndiri kure asi ndichazouya saka I think ndopapinda muzukuru izwa kuzipikata hani kudzidzidza akona kwete muzo kuti kana makatuma muzukuru wakatuma ndi hakusamona kusamona akauya ega pakusamona inandisipo kutaura pakufamba kwawaita kufambira mushanana pedzisai 1000 ndiani ndi mukoma wangu ndindatuma kuti akauya ndi mukoma wangu ayo akona uyendeshi bala ukati pedzisai 1000 chinoita pepa ino mira versus Mangoma family. Lake more as a Jennifer Mangoma, dead. Kola more. Going Mangoma family, really good. Saka say you Guruji, you were not 1000, you could move the vessels on Mangoma. Can I move? Can I move the Makatuma on 1000? Indai mo family moja say you are not 1000 wao haukusamona wakafa wadi makrimi yakatumaka ndemo kuze zvinofana sei wakuzwa ava ndo wane zviro saka chakushipa our right wazukuru chekusunga wanasikuru chii sunga wakawatuma ndizvo zvokudzakeii zvinoita kuti iwo watuma koswa wazenda enda wasunze atika watuma kosunza wadzoka chikafu chaenda kosunza che wakuchinyima wakusunza wakutuma kosunza izvashamani ini ndizvokutunga pakakandisikaka tumiya hauna zvorungota nekudedemura kwaita nyaya kwako indimizi kuti wazukuru makafamba makatenderera matendera ndi yakonvinzi kuti wana mangoma wane nyaya wapedza vana mai vana mangoma saka kuno kumanguva yachida kuti tikubatsire kuti wana mangoma famba pamwe chete vamwe zviswire ndozvapaize wakafamba munina wangu anga mudoko anga alikuwa achifamba nikugu vese vakadai vakaenda koma yaruzone zviro ndio kwani tete wangu mangoma mukunya mangoma saka ndio zviro ratanga saka inini ndanoda kuti nditaurewo futi ndatotaka ndazwisisa uravizwa kuti setup yenyu apa yakambomira sei kuti iwo uri kuti wakatuma wazukuru nemunin'ina wavo kuti fambai wazukuru nemunin'ina wabva kufamba wazukuru wobva akusungisa iwo ndipondosada ndiclear ipapo kunesa kuziva kuti chinoyesa kuitika
Because kana makafamba ka iri nyaya yana mai avo. And it means avo vakuti anza takaiwana. Ndio zvautaura kuti pamakatuma kufamba kweko anza taanayo takabata imimi. Takabata imimi chigadzirisa ichi handizveni pamusoro ndaka kutobvunza kuti sinzi imimi mamatuma muzukuru kuti tifambirei, muzukuru akazokutaurirai mushure monga akutaurirai kuti tazwa so imimi action yamazochitora manje imimi ndeipi? action ndakatora inini ndakataurana naZengeni ndakavakumbira kuti pane zvinhu zviri kunzi zviri mumusha menyu zvoda kubviswa. Zvinhu izvozvo zvakabatwa natete vangu nemurume wavo vakaromba vari tu. Sorry, ndataura zvisizvo. Saka zvinhu izvozvozvo zviri kuto even kana inini pandiri panapa zviri kutondinetsawo. Saka munosungiswa sei? Nekuti ini ndosungiswa pakuti ndiri mangoma. Hamusungiswi nemuzukuruzvo ende iti imi makatuma muzukuru kuti titsvagirewo. I think nyaya yacho yakazononoka kugadziriswa. Ndataurana naZengeni. munhu wamunonyasa kuda chaichai nditete akaroorwa kwaZengeni, ndiye ane nyaya. Saka imi pasamoni muri kutenga nyaya yekungati chichiwa samoni inaifana kungoverenga kuti pedzisai 1000 versus Jennifer Mangoma. Jennifer wototisanangurira kuti iwe uyu andika uya atopedza kutaura apa tatozwa kuti vazi uyu atovhuma kuti kune heti yakasara pakaita sei andii next thing tautobvunza Jennifer kuti heti iyoyo yanga yemburi yei yakadzi ndeyei nechii. Kana makutsvaga manje semhuri kuti heti yanga iri yechii makutofamba mese kuti muzoti heti yanga iri yechii mane uyu anzai kuti heti yanga iri yechii makuchita way forward manje kuti akuchita sei ndopane nyaya kutambosikenda kuti Luxor iwe ndo unemhosva iyi kuti uri mangoma Yesu uri mangoma asi mamangoma macho muri nyaya urimo ende muri nyaya muri muziva sei yari kuamboitwa muri nyaya kumunongedza sistema ndiye Wakusungisa baba. Ndachasvika pamuzo pamwe nenyaya kuti ataure. isusu kweso tete sukai uzozomboti hero munyaya ndonyaya inini ndiri ndakarorwa kwaZengeni. Nyaya pekutanga paya kuzoti heti iite ndo pane nyaya. Heti murume wangu akarwara akafamba zvikanzi urudo mbuya wako ndo aneshairi rudo dini ruri kuda pamwiri pako kuti urape. Saka tondodini tikati tenga chimachira chinyi zvese zvimachira zviya zvobva atenga. Kubva umwe musi tobva tangopinda mutaundi wobva aona chinhu zvingundu zviye zvinorukwa nemakai zviya zviya. Ndo ngundu yacho yaakatenga zvokuti haina kufirwa anga asati arapa anga asati adini ndobva akazongoshaika. Saka zvinhu zvacho izvozvo izvo machira akanga akatenga mai vacho vakauya nekuti machira acho anga ari amai wamai wavo ndiwo ainzi anoda kurapa pamuzukuru. Kwabva tangowati zvinhu zvenyu izvi zvemwana wenyu ashaika. Kwabva atora zvinhu zvobva adini bvaenda nazvo. Kwakapedza 2 weeks obva azodzoka panyaradzo zvikanzi heti mbuya wanga asikapiki heti bai indobva ndati asi heti yachoyo ingatongoite chii yanga isati yamboshanda yakangotengwa ngonzi pezvinonga zvazongobudira tozongodini wozongopfeka asi haina kumboshanda baheti iyoyo. Saka ndauya nayo ndikati saka todini zvikanzi inoda kufushira mumavhu. Mai mbuya waya kubva ati ngatiende kofushira mumadhaka pamba pedu ipo pamba ine madhaka kwabva atoenda tora heti yanini kwabva tatofushira heti zvanzi haina basa sezvo yanga yasati yamboshandiswa handikumuti pane chinenge chakashata. Saka izvozvo izvo ndo zvakunzi iwewe murume wako akaenda koromba
Saka nenini ndozoziya urombo hwemurume, nenini mukadzi wacho ndaakutoziva kuti ndini ndaakumangarwa kuti ndine urombo inini. Mukadzi akaroya kuti wati nemurume wacho akakuroyawo, murume akaroya nemukadzi wacho akakuroyawo, zvinoita hezvi. Saka heti yenyu kana mukutaura ndio heti. Ndozvakaita heti. Ndozvakaitika. Imimi pamakaenda kucherera mumataka makaenda nazvo. Kana mai wemurume wacho akangouya nazvo wacho ndo akazvibata, ndikati ndezvemwana wenyu, ndo akandozvipushira mumazvimati. Saka izvozvo mumusha heti iri kuziva kudini? Hati heti ndo yakuita onini, ndo kwana mai hati kwayakaenda ikoko ndo akashandira heti kuti ichienda koita kunga urombwa wabva kwayakanga iri izonanga maziporofiti wazenge wacho wakashaika. Inini ndiida kuzimai, ndiida kusenza chini zvakachererwa pamba pangu pacho pataigara kwacho, taigara kubve mavharu ndo pazvakaitikira zvikangosarira ikoko. Saka izvozvi takugara mupenharombo. Saka iyo muprofita wacho akati hazi pamba penyu panoda kudini, panoda kushandwa. Tikati muri openi kana muchida kuuya koshanda, hapana chandinoziya. Muchida kuuya koshanda, yeye mushanda. Yanga isimbori namba nekuti anga asati akutobuda mashai yacho, ndekundoti akarwara murume mukuru kusvika pa45 kg manzizwa kuenda kuzvipatara wanzi hausi kurwara, kuenda kuzvipatara ndo pakazi nemadhokta iwe endai Chibhoyi, ndokuzoenda kuchibhoyi kuya mani wanzi chii mashai yaoda kudini. It's okay. Iyo wakafamba nazengeni enda nawo saka. Makafamba nemhuri dzese idzi. Pamusoro madzishi. Chakaitika ndechekuti mama ari pa. Chakaitika ndechekuti tati ngatifambe. Nanhasi unotiri kudaidzira kuti anhu ekwazengeni uyai tifambe nyaya inamai kuti mutunda mudzemai kunge aiiti. Saka ekwazengeni ari kutaura mumafoni, endai mogadzirise zvinhu. Kana kuHarare ikoko ndakaenda nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu iyona kusvika yaramwa nyaya iyo yetiinayo nhasi uno. Ichiti inini ndiri kutorondwa kuti iwewe ndiwo unoda kundirizika kuenda mberi kupangidzira vanhu kune maprofita. Akatotaurwa mama aripo, ese aripo. Ndinoda kutomhanya kuenda mberi iwe kumaprofita, toda kunanga iwe. Saka hanzvadzi yangu imweni yacho yakabva yatozviramwa kuti mukoma ini handichadi kumisa nyaya ipi yana mai nekwazengeni nekutoti yakakura. Nanhasi asi kutaura mufoni kana kumutaudza asi kutaura. Saka ekwazengeni acho ari kungonzvenga havari kuramba. Saka iwo chauda chiri kwatiri kutona zengeni wauya. Mambo izvozvo tiri kuda kuti tibetserwawo sezvo handi kunyepa zvangu. Tauya muno munototi takaita zvekupangidzirwawo. Tiri kuda kuti tibetserwawo kuti nyaya iyi ipere. Kana kuti pane pamungatibatsirewo kuti pana godoboru unonatsa kuziya ekwazengeni acho aripo, nototi isu hatingapindi mumusha mazengeni kana sekuru ava kuti apinde mumusha mazengeni ari oga azviti. That's why maona atoya natete avo kuno. Zvikushupa ndezvekuti ekwazengeni acho ari kudai. Nyaya yachitoti tiri kuiziya tiri kugadzirira mari. KuHarare uko ari kutiza. Kune mwana wachatori Harare asikana 2 haana kubvira tsikepo. Haana kubvira tsikepo. Asi ari padhuze. Ndouya apa pamamutaro ndobva ndasangana nawo aine hanzvadzi yangu yona neumwe nerusiya. Hapana akataura nyaya yacho kuti mukoma ndichitotaura nyaya yacho, hapana akataura nyaya yacho kuti tiri kudini tiri kuuya, but kufamba ari kufamba achisvika meso. Hapana ari kukwanisa kuti mai tauya kugadzirisa zvinhu. Munin'ina wandiri kutaura iye namwana wawo ndiye azwa kuti nyaya tamboenda kozwawo nyaya kutoti yakamira sei pachifi Mutasi. Ndiye akazoya nefoni yake tatopinda mutaundi paPick n Pay paya. Ndobva atoti amukoma nyaya yekuenda kogadzirisa kumba kwedu ndinayo iri mufoni. Iri pana kana machida erengani. But ndiri kutaura natete Rusiya kutoti tigadzirise mari kutoti kana tawana mari tinowana tozoita chini mozotitaurawo motibetserawo pamari yemunonga muina tiende kogadzirise kumba. Ndikati amuning'ina wangu nyaya iri apa joint venture tiri kuita igroup ichasvika nguva yekutoti muchazviita mega.
saka ngatiite vanhu vese achiri pamwe zvotoda kugadzirisa handi zvekwazengeni handi zvekumbusha kwedu toda kugadzirisa nekuti iproblemu yakamira namai saka ngatigadzirisa kuti mai abude imomo mazviri Problem Taura chokwadi here. Musasika na kadiki diki nyata kutsanangura chinangwa chenyu nenini nyata kutsanangura mujibro nyata kuzwa. Problem iripo ndeyo yekunyaya kufa ani mazuva ndichitaura nyaya yekufa kwanasekuru. But my question is, you can come here and talk about kufa kwanasekuru. Kwanasekuru hausi kuona torufa. Chazvakaita inyaya kuti utori nenyaya yekufa kwanasekuru ati uchida kugadzirisa kufa kwanasekuru kuona sekuru wacho vari kufa wamburipi ende vari kuti nyaya iyi yakamira sezvinambotaura kuti ndichida kutaura kuti tete ava nemurume wavo vakabata muromo wavo pamwe chete. Chakaitika ndechekuti tete ava vane tsvimbo yasekuru Mangoma yavakatora vanayo kumba kwavo. Tete ava kwetinofamba kwete kuti ndafamba nhasi kana ndafamba mangwana kana vamwe vasipo panapa pavafonera kuti ukafamba ukunzwa kuti chii. Tete ava vane dende ripasi pemubhedha pavo kumba kwavo rine mazita edu tese. Mugona imomo ndo mavanodaidzira vada kuuraya votofa. Ndochokwadi chendikutaura. Saka nyaya iyi haina kutanga nhasi. Nyaya iyi haina kutanga nhasi. Asi kuti kuuya kudaita panapa kutoti tidzivirire kurowana tigadziriswe pachikuru. Nekuti titokumbirawo kuna Ishe kuti tete avambomire kubata makona avo nekuti kutaura kunoku akukanganisa vana vakawanda. munotora nenyaya yedende ripasi pemubhedha munotora nenyaya yakasiyana akazviona ndiani Kutone vamwe vakatozvionawo havana kwanisa kuya nekuti havana kana mari vari kutambudzika. Inini ndatokwidzwa bhazi ndabva kuMozambique. Ndatobva kuMozambique. Ndatokwidzwawo bhazi kuti nditonge ndichitosvikawo ndichimirirawo Mangoma. zvokusvika ndazvo zviri kuona pasi pemubhedha paine dende Kana paine aripo nekuti kutaura chokwadi zvinenge ndiri kutaura zvinhu zvekutamba kana pane zvokutaura pane maporovitika nezvekuziva kuti pasi pemubhedha pane kutaura chokwadi tete ava vakafamba mun'anga dzakawanda. mese mukufamba iwe ukufamba Ndiri kufamba asi tofamba pemubhedha pane dende riripo dende tikarishaya mukarishaya ndini ndinotongwa nemhosva. Tete vanaro ndinokuripai kana ivheni zvimangundu zvekutaurwa vanazvo kumba kwavo. Tete ava zvese izvozvo vanazvo kutaura kudai so netsvimbo vanayo. Tete ava tsvimbo yababa Mangoma yakambotorwa nemwana musikana sei iri pai endekatorwa iri pai nhoroondo yataurwa yekuti pakafa vanhu vakawanda. Vanhu vakafa vachi ndo vana baba vedu isu. apo ndinabvunza shamwari tsvimbo yakatorwa iri pai haini ndandichiri mwana mudoko. Saka akakutaura kuti tsvimbo yakatorwa nditete ndiyani mukufamba kwetinenge tichiita famba iko munofamba mukanongedza adasikuti muruti dai tanzwa kuti problem yedu iri papake iwe une maanza kudaro kuti muroi wako wakamira ya ichoke ichokwadi nekuti inini pandiri kutobva panapa ndotoziva kuti itori dambudziko but inofira muchokwadi. saka unakamsumire iyo anza wina uyu akamunotsvaka haasi ega wekuti akatumwa kana kuti apindira zvandabvunza uyu muzukuru ndakamutuma nekuti ndaya ndiri kure wakamutumire kwakuda kunyatsaumeka shuwa kuti zvetiri kubata ndizvo here petinofambawo. muzukuru wakafamba here muzukuru
sakafamba Aiyo ndati wakafamba ere. Nesono. Wakafamba wakaende. patakafamba ndakaenda navo tichitaurwa Ndati wakaende. kumweni kwacho taingoenda Mozambique. Aiyo ndati usati kumweni. Ndati wakaende. ini ndakaenda kuHarare kwatakaenda ndokwandakanzwa nyaya. Kuharare kwani. Munokuziva Kwani. inini handinatsi kuziya hangaziya mudiwa pamuprofita Saka zvawakazoripota kuna sekuru wakazoneka. Kana iri hanzadzi yako yakaenda. Iwo usina kuita. Ndakaenda tesi zvawakazoripota aiwa. Wataunyasa kuziya kai. ndotaura kuziya munhu wacho kuti wakadini. Makaendepi location? Takaenda nanamai ese Ndati wakaenda Amuti Mozambique. Onongadakadhakwa muno muti. nenokudhuze geti kutserechi. Gateway. Mazita kuzwana yabi. Adana mazita kuzwana. Westgate. You know the way they Westgate. This is good. Kana mkwenda Westgate. Muchibuda muna makonde we. Ndio makonde ayo. Ndio ne makonde ayo. Ndio inofana pale Westgate. Saka iyo yacho yadaro andira. Kune marodzi akawanda kubranch kudai. Apa anobranch apa Greencroft. Achipinda kudai. Achina kubudira uko. Kwanda anobranch apa achipinda pa Meboreni. Achinobudira kuzasu. Ukaenda anobranch apa unobudira pa National Sports Day. Inonzi Lorraine Drive. Lorraine Drive inobva pa Westgate apa yobva hapo hapo kuma round about hapo. Yobva yadzika ivaramba pa National Sports Stadium. Yobva yakuda Blawa yobva pata Blawa road. Andi tichikwira kuti akuna nyuma mvura. Tikuenda ku east andi saka papinde papi pamutaura. Kana nemakonde tikatobva mamungu tikatobva muchini tikatobva munozvii pawestgate ipapo yatomaudhamdi kuberwe kuti nyamaudhamdi kuita nyabhira takatomabhira tautobhira mapinga yatomapinga pavictor maina from there takutoenda bhange titovatata 10 of yerakungora apa mberi pacho 10 of yedarwindale titovatapiinda mubhageti iyi tiri mubhageti iyi inoenda kuwirio maina iyi straight kuchinhoi karibva maamuri pati Kubva paWestgate apa isusu hatinatsi kuziya hatinatsi kuziya vatese vana vakanani kuziya vaikuziya ndemusikana ataurwa uya asiri makaenda pamba pemudheve kana makaenda kubhombu kana makaenda pasowe makaenda pasowe Ambulance stari yenyu. makaenda pasowe ndakaenda kumasowe Makaendeswa ndiani. nemusikana ataurwa uya uya ulipi musikana hapana pakanaka Sowe rake ndo yakakuendesa yani. harisi sowe rake Akadisiwa wake. akangozwa wanhu achitaura ndokutaurika kwaiita it's okay isowe wanje kumwe kwamakaenda futi Mozambique. achipomera Muzukuru. muzukuru kwamakaenda futi iwe ndokaripoti ini pandakaenda zvangu ndaindofambawo pandinotaura nyaya dzekuMozambique ndakandofambawo ndiri ndegawo saka ndisina kuda kuzviti ndiisei pamberi pewanhu saka Mozambique ukaenda wega uchifambira dzani majewe ini ndakati ngatina mukoma edu akashaika saka yawakaenda hii saka ikaenda yakayo nyaya yakazo iyo indeti pendutaura sekuru angu afa ndakazosiya kuti afambire nyaya ndiyo munin'ina wangu baba mimi tati makataskiwa na sekuru mfambai makaendepi besides kumasowe zvokumozambique ndezvakuweka tati kumasowe kumwe kwamakaenda besides masowe hayi ndo kwandakaenda nanamai kumwe kwamakaenda kwachenambwera makaendepi vatenda tese aiwa namai nawo vatungoti pamwe chete isowera manzo paperedzi kupi pachinambuya ikoko zvikazibira pari pachinambuya pakunyamusosi zvikazii
nawo yakataurwa ipapo maererano nekufa kwakaita sekuru wedu iwonawo kabva takabva kuiga ifuka 3 months apera apapo pakataurwa zvichinzi kune mhepo iri kutenderera mukati memusha kwakabva wanamai. Imwe yamuseni ukataura uchiti kune nhau yekuurayiwa kwewanhu wakaurayiwa mukati menzvimbo yebhemavhari. Ndizvoka mukati menzvimbo yebhemavhari. Mazara ndiwa nani? Wakaurayiwa ndiwa nani? Wakaurayiwa ndizoziva wakaurayiwa ndianani wakaurayiwa. Saka mwe wakuona kuchiona sei? Kana kuri kuripa munoripa maenda kobatsirwa kwazi kunoona wakaurayiwa hawana mazita hawana PO box. Saka urubatsirwa wakaurayiwa nani? Kupi? Vari papi? You must have names. Because I know I end up overseeing. Mubatsiri unofana kupa detail. Kutuzoziwe direction. Kuziwe direction akumanaka. Tine mbosha kapa kwakati nekwakati. Unokorewa ndi pakati nepakati nepakati. But anamuzwa matara kupana kukazi yeti. Vipi yaise date of condition. Aite ese. Masowa asipora. Aite ngene Kwa kumwe futhi kwamakaenda. Saka kwazi ndinofuthi kwamakaenda. Azadaka. Mubatsiri akati saka zvinozwi. Mubatsiri akati imimi munofana kuchigara semhuri iyo imimi semimi wakuri munofana kuchigara pasi handikakaenda. Muchirangane nekuti ndaona paine nguva zvakaita sei ida kuripwa. Handiti. Mocheda kuri pashi. Kupi. Mulori pamwe ndisizivi. Mimi wakumana mkatonga wana kuna maisha. Ukaenda kobatsirwa unofana kudzoka kuine answer kuti zvatazwa apo mibvunzo yavabvunza panapa uchaibvunza apo woibvunza apo wozvibatanidza zvese zvokupa answer. Uruzwa musai unopedzera dare nguva panapa iyo hetireds dzekumamisha uko mwaikuda kuzvidisplaya panapa. Kana maita unobatsirwa come back with answers. Be very specific. Mukuti munhu ari kubatsirai akupei detail. Vanhu vakaurayiwa ndinhingi nanhingi murume nemukadzi mushandi ainzi nhingi achigara kwakati handina kubatsirwa. Zvamanzwa ipapapo dai zvaita munotorekodha munobvunza kuti apo you ask the same questions. Kwete zvokuti iwe unoti une sowe rako woenda kopa information nepeseni batai mai nhingi nanhingi nanhingi. You are moving as a family kuti mubatsirwa ndiki. And you come back with these nengo ze3 dziri kuzinokana kuti kwa Mozambique kwakati nekwakati nekwakati ndokuti vanhu vakaenda kobatsirwa. Kwete kupedza kuuraya majongwe maari. Nhingi ndiani kuzakauraya nhingi sekuti nhingi kuzakauraya sekuti nhingi akauraya nhingi. That's information yakiti. But dare rineri cannot operate in a hapana zvamunotaurira. Kunze kweunowedza kuti mukadzi uyu muruyu uromboka hwake ndo hwamataura hazvisi kuti anakwana urombo kwazi kune ngozi. Mudzidza mai pane munhu akauraya vanhu ati vanhu vacho hatiwazivi imanja mwazi udaonipe ngozi. Imi mutotaura nenyaya yemunhu ari kuuraya vanhu. Munoda mbuyo Asi mweya wekuti kune munhu akauraya vanhu. kwete munhu Imi mutotaura nezvemunhu ari kuuraya vanhu. Izwi yangu uyu ari kuyarisa Sunday. Saka uyai Sunday mumbofei mhondi mukuSunday. mese hapana wakachena mese zvinoenda kuzambikireka unomba ukaromba iwe mwezi apapa ega wese unogona kuromba unotizirewa wakaendereiweka isizo mese yavo suspects mese makadai kusvika makuruba mabva neapa neapa toona kuti yadi but andasikayo ndarakabvita mukoma wako tozviziva toziva sei manje kune mishonga ko indokaenderei wega wavonga Kaka akapa mai yangu
handazi naiye akazi kuzobaiwa apa na nemumana wasisangu ari kumozambiki 24 saka ongoba 15 years ndo watoti muzoti mapera ndinoda kubvunza tsvimbo yandini ndakatora tsvimbo yababa mufunge nababa akafa baba akafa inini ndiri kuno baba angu aigara kumozambiki wakashaita baba handina kugona kuendako kunhama ndiyo nguva yehondo yeye handina kugona kuenda kuvachema saka tsvimbo yacho ndakaitorera baba amapakapinda rudawe mufunge henyu vana ese wanda akakurawo maoko mangu baba akafa mai awa munin'ina wangu uyo anga achiri vana vadiki kuchengetwa nemurume wangu inini nemaoko angwana ndichienda kumayadhi kotsvaga hembe dzokuti vana vapfeke ndauya nekabhurukwa ndopa uyu vana angu achitadza kurarama upenyu hwakanaka vese baba uyu kufakushaka kwaakaita akashanda tv chaiyo tv ndikaenda naye kusan jesu mari yangu yekubvisa muhomwe wanhu ichiti profama nemurume uyu murume anyani ndakaivaihanda haana mukadzi ndikati haana mukadzi wacho akaenda kumozambiki osanganawo nezvaakasangana ikoko bva angoshaikawo saka nini tsvimbo iyi handipotozivi baba anga asimburina netsvimbo yacho yakazobvepi inini akashaka ndisiko takatopedza makore namheno akatowanda kusvikira takazoita zvokuti ana mai wakanzi chiuyai kuno nemurume wangu inini chiuyai tikuchengetei muri pamwe chete kwakuuya neaya unge ane anake mai aya ana anawo kwakuuya kwakugara nawo kwakuachengeta ndichisadza kuita zvese zviri kutaurwa izvo ndichishumbika kuachengeta baba wakomanai akarambana namacho hanzvadzi yangu hombe ikati tora vana wako ava wari 4 2 anga ainawo kudhara wari 4 zvikanzi baba vakati handidi kuchitora vana vako chengeta iwewe inini ndikapindura kati motichengetaiwo mukadzi anoshanda here mukadzi uyu handiti ashandi mukati chengeta iwewe kutaura kuti mwakupa inini basa zvikazi handidi vana achirowawo handitodi akatoresa mabheti nemurume wangu asi nhasi uno zvaakunetsa kuti makatoresere mabheti kati ndiyo nguva yehondo yemwede kusara muri papi nehondo mabhedha haana basa munogona kundochinjisa muchiita musingadisene mwedu munogona kundochinjisa taizwa saka ndinamugona wako mwana zvinhu zvese zvinofanira kubatanidzwa muite kamaud nechero neanza because zvinhu zvazvo munotaura nemapostorika zvakazvandaura handichada kuzoti kutaura zvakawanda ndinongoti inini uyai pana mamuseshe sandi timbomupeiwa munhu wakubatsira because I'm telling you munokwanisa kufungirana muchinongedza usiku asi muchisiya the real problem munatende inini ndichiti mudiki tete avo nemurume wavo nindagara kumusha kwachena nemurume wakauya kumusha kutaura pachezva kuini ndichitaura nenyaya yekuye ndiri kutaura ine evidence yekuti vakandiroveresa kuchikuwa ndichiti mwana mudoko tikabva tikazoenda kumunda vakaisa bute pamashizha pasi pemubombo mvura but nani chiri mwana mudoko ndingo imwe evidence ndiri kutaura zvandiri kutaura zvezve wakazoita sei kuchikuwa vainditi ndiomberere kuchikuwa ndichitaura zvekudzinza rekwedu kuti chii mamweni mawedzi anichacherechedzi zvangu papa ine irai nditaure papa ine mbudzi yewhite ndikarovera kuchikuwa akapedza akati handei kumunda tobva taenda kumunda ikokoko pendiri kutaura pese ndinokwaziya zvakaitika nani chiri mwana mudoko asi ndiri kutaura chokwadi pamberi pamwari ichokwadi ndinda ndiripo ndega inini papa asina vamwe vanhu papa ine inini
tete ava nemurume wavo tiri 3 na mbuya mai kubereka ava. Chipfuwa chaidzoomberereyo chacho chipfuwa chekupi? Chipfuwa chekumusha kwedu pachino chakwenyu mimi. Saka it's okay. Anyway, kana chii chekwenyu chakanaka. Unozvibvunza mukudza chero zvandakafira muchikuva paya paya zvazvinotaura ngasanganiswa nditokupewa mtu wambokutarisei Sunday handisi kutoti pataurwa bhazi Sunday unoona kuti sekuru acho nawo ari kutodiwa kubasa kwakutoita kaine wangu inenge ndisisipo zvekubasa chimbomira mune muripo nyaya unokuona unoenda mangoma wacho imini no kubasa ndandisi kushanda izvi saka ndandaidzwa kuti ndichidzoke kubasa ndandakamiswa muna November saka izvi ndachidaidzwa ndichinge kubasa tagara tichitofa. It's okay. Kana as long as paine chi vamwe varipo vanoziva kuti unotemba kuti vanozotwara chokwadi. It's okay. Asi manje yako unozobuda kuti kumwe waipauzvibvunzira wega kakuti bvunzi iyo wakabatiswa uko nezvirashizhe koita zvekutumidzira zvinozobuda. ndiri kunzwa apa ganzikana aya anokwanisa kunge paine waanotemba kuti azomirire nyaya. Ndazwa pane pandazombonge ndatsvikinywa semuzaya saka esari yapabva wazaya aya kubaya azaya aya iwo waripo ipopapo ndiwo wanhu wacho saka aminoti pane wanomirirwa nawo paufoni isusu kuti tichapinde panyaya yematombotitaurira kudaro ndinonga ndakunga ndakuramba saka Sunday yacho isusu hazviti mutombo Ayo, mutoyo because of you. Kana wakaenda kuMozambique zvakuroega unobatwa. saka handizii ekwazenge naso Aiwa, ndinoita izari zvekwazingi zvipapa muda wacho. Ousamu. wakaita Wawi. vanoda zvenezvekwarekwa unonyoresa Zita rake ngarinyorwe. unyorerwa tsamba Unouya. ukadaidzana mega unoramba Ane next game.